Chokwadi chese chobuda pachena, tiona vakomana vekozwa vachiva approached aiwa nevakomana majunior aiwa soldiers vachitaura mashoko achiti aiwa tiri kuona kuti nyangwe nemabrigadiers panguva ino they are smuggling, vari kuita zvavari kukwanisa zvose kuti aiwa vakwanise kuwana raramo, vakwanise kufanira aiwa mastate funds panguva ino. Zvatiri kuona kuti vakomana vamwe masoldiers vasina malinks ekuita izvozvo they are now complaining vachiti aiwa zvazvisi kutifadza. Ndisandamira mashoko anobuda nyoro panapa vakomana vekozwa ne the intel unit yavo noti wasubscribe like what on the bell icon. Vakomana vechipfumura kutaura mashoko achiti they say that even brigadiers are smuggling but those top army officials depend on allowances. According to soldiers, they are 100% behind their commander-in-chief, President ED, but their request is for a review of salaries and working conditions of both the serving and the pensioners. Ndo mashoko ari kuonekwa kunzi panguva ino aiwa these guys aiwa masoja panguva ino varatidza kuti aiwa vasi kugutsikana aiwa nezvinhu zviri kuitika kuti kunoonekwa kunzi aiwa there is just a section yevanhu vari allowed kuita zvekusmagula kuita aiwa zvimwe madues anongoonekwa kunzi ari shedi atinoona kuti ivo sevanhu vanenge vari pamalower ranks they do not have those things. They are now coming and complaining vachiti aiwa isusu we are behind and tiri under aiwa the commander in chief and we are abided by the laws. Tikuda kuti aiwa mukuru vauya vamborevheliwawo maworking conditions edu aiwa emapensioners pamwechete nevari saving panguva inoyo vachiti aiwa masalaries edu they must be reviewed. Mashoko ari kupinda panguva inoyi vakomana paruka vataura mashoko achiti aiwa we are not being satisfied aiwa nemhuri yatiri kutambira. Imbudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pabvina comment section menu kuti mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.